kana ndichichema nematambudziko achapera ndichafara Baba gara ineni nekusinga peri gara ineni nekusinga peri. Hallelujah. Amen. Amen. Ndakabara ndega mazwa. Amwe achibvise mimba ndiri form 4 ndikabara noti notando uyu uri kuUK Iyeye ndiri kutaura amwe kuti kana uine mwana uri kunze kwenyika asi kutumira simudze mhepo kuAfrica asi zvezvari kuita and it's better. grocery rangu ini pagrocery ndinotenge mafurash carton ngatirye ticerebrate iyi inonzi flash meal. Ana basa bane basa re. Akuru ari Ane basa re maini uchashandisika necho uchashandisika ndi anopera ri baba. Cheta yati ndizve basi ba. Maita kuti ibvise mimba mukatitaura kuti imwe mudzwe mupangara. Sichaje mabhisikisi angu andichatodi. Adzima aramba. Matozviona adzima aramba. Adzima aramba. Tarya tese. Maini asindiri ndaimira mira ini. Adzima aramba. Yakaramba kubva pakutanga paya paya andinire ndakamira mira nende chikuwandise mumba. Zvinozi zvikarasikunda handi yawo. Flash mini. Yakabvuka introduce hakuna una imbosha muno. Ndinai. Bonde. Waita akongwa no mangu. Flash mini.